Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tadzoka zvakareka kwaChief Chiduku kwaRusape. Ngoma ndiyo nhau yengozi. Ndofunga paya takambokupai chikamu muchiona zvaiitika kuna hanzvadzi iya. Vamwe vakati ingozi, vamwe vakati ari kupenga, vamwe vakati aive madzimai. Zvakasiyana zvakataurika. Ndokwatadzoka ikoko. Tisati tatanga chirongwa chedu chezuva ranhasi, kune hanzvadzi yakandibata iri kuAustralia anonzi Peaceful musha uno. Zvaaitaura hazvina peace sezita rake, ndezvekuparadza. Chatoda kukuzivisai ndechekuti panenge pachitaura ngozi haasi neshamba anenge achitaura, uyezve hadzisi hama dzacho dzinenge dzichitaura, imhepo inenge ichitaura. Naizvozvo mhepo ikadoma mazita aya adoma, haasi neshamba ari kudoma mazita iwayo. Naizvozvo hanzvadzi Peaceful, ndoda kuti dai wakura mupfungwa nekuti kuzondibata iwo uchindishaudha kuti defamation of character, sungisai kangozi yenyu ndo yakadefema character, that is kana muinayo character yacho. Izvi zvekuti vanhu munenge muchitadzirana kana kunetsana mudzimuri pachenyu ndezvenyu. Isusu basa redu kutora nhau chete ndokudya kwedu, kwete zvekuti munowirirana here madzinza kana hamuwirirani. Izvozvo hazvinei nesu. Naizvozvo muchirongwa chedu chezuva ranhasika ndofunga makaziviswa kakuti mhuri ichatanga kutsvaga doro, kugadzirira doro kuitira kuti mhepo ipiwe simba ikwanise kurwisa yega. Ndochikamu chatiinacho zuva ranhasi. Raguzita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Dangu yangu iro face yangu iyo. Alright. Ndiye mwanangu anonzi tinotenda. Alright. Mwana wa mufi. Yo. Exactly izo. Hapana pazvakasiya. Sasa kumiro ufuka. Iba baje kuna ngoma. Tina. Kana gosha mu. Dora kwa mwanine. Ameno seko bombongorera wase munhu mukuru bombosvika hapo Pasi mbu atiripo yedu wacho watatu msango
Mamonere Manuel Junior. Seguro magasimbe. Manuel Junior. Waona tishara. Nipone vile mwezi na lishwana. Bati. Ani vile mwezi wa Siwani bila basa bana. Ando mwenye goro mwezi wa Batsirai bana rugube batsirai bana mbuya anditi notoimba ruyo tumatinzi yanyuka kaipe kuona waera ungwa waera ungwa Mweraiba. Tuzi Mukwasha. Kumbirawo. Zile maimbo imba kwa dance ubo. Mati seguro. Ndokumbirawo mubatsire vanhu zvamaimbo ita kwa dada. Mugumo utarire dzimwe dzawe mandu. Dzimwe dzawe mandu. Kwirawo utarire dzimwe dzawe mandu. Dzimwe dzawe mandu. Kwiramugomo utarire dzimwe dzawe mandu. Tamambo dzimwe dzawe mandu. Kwiramugomo utarire dzimwe dzawe mandu. Dzimwe dzawe mandu. Kwiramugomo utarire dzimwe dzawe mandu. Dzimwe dzawe mandu. Kwiramugomo utarire dzimwe dzawe mandu. Dzimwe dzawe mandu. Tamambo. Kwiramugomo utarire dzimwe dzawe mandu. Dzimwe dzawe mandu. Kwiramugomo utarire dzimwe dzawe mandu. Tamambo. Dzimwe dzawe mandu. Kwiramugomo utarire dzimwe dzawe mandu. Tamambo. Dzimwe dzawe mandu. Kwiramugomo utarire dzimwe dzawe mandu. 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 Dzamambo. Dzimwe dzawe mandu. Dzamambo. Kwiramugomo utarire dzimwe dzawe mandu. Dzamambo. Dzimwe dzawe mandu. Dzamambo. Kwiramugomo utarire dzimwe
dzimwe dzawe mhando dzamambo, dzimwe dzawe mhando ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzamambo, dzimwe dzawe mhando dzamambo ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzamambo, dzimwe dzawe mhando ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzamambo, dzimwe dzawe mhando dzamambo ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzamambo, dzimwe dzawe mhando dzamambo ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzamambo, dzimwe dzawe mhando dzamambo ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzamambo, dzimwe dzawe mhando ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzamambo, dzimwe dzawe mhando ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzamambo, dzimwe dzawe mhando ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzamambo, dzimwe dzawe mhando ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzamambo, dzimwe dzawe mhando ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzamambo, dzimwe dzawe mhando ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando, dzimwe dzawe mhando dzamambo ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzamambo, dzimwe dzawe mhando ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzamambo, dzimwe dzawe mhando ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzamambo, dzimwe dzawe mhando ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzimwe dzawe mhando ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzimwe dzawe mhando ira mugomo tarire, dzimwe dzawe mhando dzimwe dzawe mhando ira Ndomira tuzi katatu katatu tikauchira katatu topuruzi touchira kuti katatu topuruzi kuchira ngoti bu nacho andi mutidza kuchira chete nai ndizvo mata ndivaira ungu andiri mukomana enzani ngatimuchiri machanga mazoro kuwaridza kutunhu kafu katini kumadzambo kumadzishe
kumasvika mundiro zvipenyu dzemananga nemababa kuvaridza matunhu yavakopana tinouchira kubva zuva tichimaheni pane nguva paita matare emwanakomana anozvikomana akadzaka kuti akashaika akapara. Nhasi mitira hungwe tinosimudza mashoko kwamuri vanasekuru vaEmanuel, anasekuru vababa, anasekuru vamama. Tinouchira nanasekuru vekwambuya vake Emanuel nana mai vake. Tinouchira kuti mese mese mune imwe dzakaungana pane nguva ari mashari ekucheka mhere kudzana zukuru zvinonzi Emanuel mumusha vaira uko. Nhasi tinouchira kwamuri matateguru mwana hungwe ndinoushira vana shiri vana hungwe. Tinouchira kwamuri mese mese kutasura tatigweke. Tinouchira kumatateguru, tinouchira kumazviti, tinouchira kuvashira vhimi, tinouchira kumashembe nekunjira mberi yaEmanuel. Taita pfuko kuchidza chikaranga chenyakuru. Honai mhiko yaEmanuel iri mukati memasango iri kutambura yataira. Kune vakaitwa vanochereketa vakodzera rufu kufa kwake. Nhasi pamuzi moto kubaka rwanda. Zvino tinokusheredza iwe Emanuel. Taita pfuko tichipiwa kuna sekuru kwako zvakaita kuti uripo une zuva remwedzi tochirwa tita nemupo iwe Emanuel. Atoita matare nenzori dzawana. Tinoombera kwamuri tichiomesa matenga kuna mutara vanhu. Kunzi vana tinouchira garobho pane nguva. Tinoombera kumatenga kunzi kune hova tichikumbira kwamuri anakuranurwisa. Imana chasore kugwegana mungwe. Tata yamwari ngachidzoka mumusha kureva kuti hono dzaakatatsana nadzo sezvo asina simba takuchimusimudza kuti aita simba kuti onobvisa kuona. Isu hatinei nazvo revanhu vakaparadza vainonguva. Saka paita pfuko kuti mese mese anasekuru imana hungwe mouzana mese mese neukuru hwenyu nemazera enyu kubvira kuvakuruswa kuvadiki. Tati hewo mashoko atinosimudza pano timopindira painonguva mwanakomana tichimudzosa mukati memuzi mukati memusha kureva kuti zvakaipa zvose tinochema mutsvairo kutsvaira nzira potsvairwa marara pobviswa minzwa zvikuta zvipereso timira kumuna nasekuru kumatemberi ndimasungiro minzwa ndimasungiro kusha. Tinochema kuti aiwa dati mwanakadzi usikashire pano asiri mhepo yakashata anozvitonhodza kuzvitendeudza kupera pazvinofa. Tikumbira paridzire nzvimbo inopindira mese mesibatana nevaya yakashumba nevaya yakadziva nevana vose vari pano vane mitumbi yakapazana-pazana. Tinopindira kureva kuti sose tabatsira munhu kurwa tichiudira painonguva machangamiro kureva kuti imbo kambiri nhatu hadzibvutirwe nyama. Tinouchira machangamiro tinopindira mese mese kurera Emanuel. Unzi honde mukumbirano wavakuru asi wakafundisa tinouchira pano tinopindira mese mese. Unzi ndarira imwe chete machangamiro haikwanisi kuti asi ndarira mbiri tatu nashanu haikutori. Tinotsvedza vese mhepo dzenyika masvikiro kumakongwe mhondo dzenyika tinopindira mese painonguva tichema kuti aiwa vanoutira varogi uye vana vaiti vana vaiti oombera mashangamiro guru nechirume. Ndakakutadzirai ndakautadzirai manu ndinipo uneizvo makundiita ndakufa ndichishupika. Mwana wangu wese wari kuenda ndani wapera wari kuya vari mumabhokisi mutege. Sorry inini Pegi hanzvadzi yangu
Beneni yangu na Mungu itapera. Onai. Oh. Mukoma sorry ndakakutadzirai. Ndakakutadzirai. Kwakukudza andina ukama nawo. Andina sorry mukati memushono. Ndakakutambudzai nguva yakareba. Vana venyu vese pfungwa dzavo dziri pawana wangu. Zvamunoona vari kuAustralia. Mwana wangu uyu akataura naye nduru neshamba ndiye kutanga kufa. Sorry kani ndodiko. Pisifu. Wakazviitira iko kutaura newakuru kudaro. Wakoyopi. Ndafa ndichishupika wana wangu. Ndodiko hangu inini. Ndoita seko urumbu wakaipa wakomana paupenyu. Musazviite. Ndakaromba kuchipinge. Nemwira tembo. Mwira mbizi. Ndinoira mazvimba kupaina hatizive musha muno kandi. Hama yangu iri apo iyo. Mukwasha muno. Ndinoira tembo. Ndokubiurekani. Tete mai matondo. Kasori kani. Namwese iri mukati memushono ndini. Zvaigara apo pazvidzira apo zvadzoka. Ndinazvo kuharare. Nyoka yangu yandakatora kwandunga yetaiya ndinayo kani. Wakundibvunza kuti saka toendepi? Ndangoti aiwa ndaikuona wangu wandichine kukuwaisa. Maineni. Sisori muramu. Wana wako wese ndini. Rekreito ndeda kuti afire kuJoni. Ndimuchekerese wana wangu aite mari. Lini mondini andaimupengesa kwamakore 3. Sori muramu. Mari yako yese ya mugandanga ndini. Nawati. Napegiti 3. Mari yanyasha. Ndini ndakatora. Ndakureurura ndife ndakachena. Mwana uyu Bhabhura. Ndaida kungomugura kahwani. Akamhoresa mwana wangu enji. Akamumhoresa. Andidi. Ndakataura kuti andidi wana wangu asi maiwe kani. Ukuyo nemoto yenjiko. Masheo. Ukuyo mwanangu ndione pfungwa dzaagenzi. Kiriyo. Ukuyo. Bisi. Tapiwa iwe. Wana wangu Matambura. Ukuyo. Chaka yesha muka. Handipana sawira irano kwa sauti ndi kumuntu. Wakani. Babu iwe. Babu mwanangu. Rarama nikusingaperi wena. Hanza kote kuti. Rarama sorry. Hanza aguma kutira. Sorry ndakakutadzira. Mukoma yedu. Tete hanza mukoma usika. Mukoma yedu. Ndiregerere mushemuri wanwe. Mandita back to center. Wakomana kae. Wakomana ini. Unofandisha shupika. Mai. Muramu. Mai firida. Ona imafira ndichaita ndichafanda sara 1 kudaisa dhafero. Muri yangu ichapira ndichasara ndega kudai. Kasi Mwari waruda kuti waone kutambudzika kwangu. 1997 unaenda kutaurira ita. 97. Imemotera masure masawira hari yenyu andidi 97 imotera masure hari ndine ndakatora mushonga uchindau bamba iwe murume ende ndekuti kwashukuru kwenu Udarire
I want the ande manawero I want the ande bandereya I want the ande manawero I want the ande bandereya I want the ande manawero bandereya the ande sekure I want the ande manawero bandereya the ande vakudo bandereya the ande manawero bandereya the ande vakudo Bandiri yati ende manawero, bandara yati ende mansaukano, I wati ende manawero, bandara yati ende bandiri, bandiri yati ende manawero, bandiri yati ende manawero, bandiri yati ende manawero, bandara yati ende bandiri, bandiri yati ende manawero, bandiri yati ende bandiri, bandiri yati ende manawero. Munogara kurere madifedera Jamambo,
Nokufika pano nguva akupa sini auya nedare pano kuchitora mwana ari mukati masango anonzi Manyuzi achidzoka mukati memuzi nekumba masimba achinoza mhando dzakaita dzakakonzwa adzoke nhasi nouchira kumudzimai kwake anasikuru vekwake kwababa wake anasikuru mai vake vana mbuya kumadzichemberi vakabani kwamai vake toti mese kudanai pano kuti moungana moudzana taine fuko imwe chete pano kuti tichitora mhepo yemwana kuri kuichenura nekudzosa mumusha kuisimbisa kuti ichinorwa kune kwakakonzera kuti mwana adzoke. Baba nana achindipatire badza pamwe chete. Mwana anafanira kwa anonzi Manyuzi nhasi nedare ari kunozeka mwisa nekuti haana simba rekunoaa saka tauya nepfuko imwe chete kuti mufi iwe Emmanuel anasekuru wakwako tikuti aiwa tauya nepfuko pano kuti tidzima nyota wochipumadikita kuti kwatosimuka nesimba kuti uite simba nekuti mhepo yako yakutambura iri mukati mezango ichisundidzirwa nevapenyu mozosiya humwe muri kuwanza nokorai mbichana tushoma ichaura kuti mazvitike zvese pamwana wenyu nemwanakadzi uyo ari kukanganisika muotera zita rake itai tushoma sonyai neakaroya mwana wenyu mukadzi uyu ana sekuru mopindira isati nasimba ona tachiseko chinyika takushorwa
Ona itaye kuti nyika yakushorwa sivavi. Kushorwa kwedu, kushorwa kwenyu. Kushorwa kwedu, kushorwa kwenyu vanasekuru. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Ah!